kuchena kudaiwo zviri kwere? Zviri muropa. Because munhu aufanira kuzonyanya uchena nekuonekera kudai. Indinda kutoita ungati ndanyanya ushanya pana. Ndokuti uoneke. Ndikuti zviri muropa. Ndo zviri muropa. Patudzikama kwako hakusiriko kwako kwaita. Zviri muropa futi. Mazvi. All right. Anyway, guys, chida kutendai muri eZimbabwe tadzoka zvakare kuno kumaNikaland kwatiri kushutira this video. Ndaonerwa nyasha zvakare imwe yemember yefamily yamakambonzwa ichitaurwa na Mama V yakanga ichitaurwa zvakare na Maichiwa zvikanzi we are one family. Panapa ndagara neimwe family member wandoda ndikurukure naye anonzi iye Mazvikadei. Anditi Mazvikadei wakadi yako? Ndinofara hangu Uncle Saint kana muchifara. Aiwa ndinofara. Mufaro wangu kugara padhuze newe, especially munhu asingagarike naye padhuze. Chokwadi zvinofadza. Unochingomanya manya. Aiwa ndiri ngichirumba. Kurumba anditi. Tinorumba. Anditi. Chekutanga vakatitarisa wangada kutanga uzoti iye wachona anombonzi Mazvikadei. Anombori ani chaizvo akazvarurwa kupi, akaenda kuchikoro kupi, zvakamira sei? Alright. Vari kundiona vese inini ndinonzi Lois Panganai repachitupa. Okay. Ndakazvarwa kuDangamvura clinic. Ndikakurira kuDangamvura ndikadzidza paSheni. Secondary yangu ndikadzidza paNyamauru. Sorry, ndigumira baba. Une makore mangani? Ndine 35 birthday rangu riri musi 28 September. 28 September? Sato celebrate pamwe chete ndiri mwedzi umwe chete. Aba 35 years wakaita izvo. Ndachida kuisa kuma 23 24. Kuti pamwe imvura. Pamwe nengeri kujamba ndiye ndiri kuwandira uko. Ndichatotakurawo magaba angu emvura ekwamutare ndonogeza ndogona kuitawo zviri nani. Kuti zvasiyana nemakanda. Orango erongoda. So zvekuacta izvi tiri kunatsozviona kuti izvi ndezveropa zvemumhuri. Chokwadi. Iwewo wakazozvitanga urini zvekuti iwe wakupinda muacting? Inini zvekuacta izvi zvazvitori muropa. Alright. Musi wandakatoiswa panyika pano zvazvagara zvitorimo. Alright. Asi kungoti munoziva kuti mwana agone kuchikoro unozi sva erenga ita kudai kuti uone kuti mwana wangu unogona kandi adini kandi agoni zvazvirimo muropa. Alright. Asi ndinongoda kungodi kukuchidzira. Alright. Kureva kuti vari kukukuchudzira ndevapi? Iyo family yangu. Alright. Kunyanya vapi? Vese hapana ndoti upi. Vese kuna Ruka, Uncle Anesu, Maivai, Maikuru Machiwa, Maisara, vese. Handiti? Vese. Wabva wataura muri kuti yenyu family, but ndakamboti comment section ndamboona umwe achiti vanhu ava vese vanodanana pachavo umwe neumwe ane wake. Ende iwewe ndikatombohwa pamwe kuchinzi iwewe pamwe ndiwe wachiwa, wombonzi pamwe ndiwe Mama V, ndiye wacho kana Ruka. Titsanangura ukama hwenyu wamira sei? Zvive clear kumhuri yeZimbabwe kuti zvizvi zvine zvichiitika. Kungoti vanhu zviya vanofungidzira kuti mukomana nemusikana kana mukadzi nemurume vakashandidzana vakudanana. Asi isusu hatidaroba. Alright. Hatidaro. Muchiona Ruka uyawe. Ndiye uri pamberi pangu, ndiye wakandisira zamo ini. Kuti ndizori yamwa ndiye wakandisira ngodai kariruma. Motedzana naRuka kudai. Iye achiti potko ini zvimakore 3 ndichitera. Kutodai chaya kuri kutsunzuru. Saka pazvadhako handimuri kuzvinzwa Luka yehanzvadzi hande iko Chiwawa ndakambova vamwe mangotorwa mafotozi mari zvikanzi mazviona zvakubuda pachena. Chiwa ndisekuru angu. Hanzvadzi yani yamai Nyakutumbura. Saka murume ndizvo? Ani mazviona. Toendazve pane chedu chisaka ichi. Saka namai wangu futi buda ndibudewo kubadonzana kudai. Iwe kureva kuti muri kungoshanda paukama chingori kafamily, clan.
saka aiwa I think ipapa pabva paita clear. Hama dzangu zvoya maspeculations zvamunee muchitaura muchiti uyu ari kudini, ndine ndirimo ndichiona handizoba. Ehe, kana matodawo bhebhi munongotora bhebhi makanya ndichazobvunza ikoko kuti riri kutoreka here, motongoziva kuti luku nditsano ruka. Right, chirivaudza ipapo, take an or not take. I'm still searching. Icho. Chiri kutsvaga nweja munondoona zvakadai kudai. Saka haiwa musanetseke zvenyani, pane vanokrasha haiwa musanetseke zvenyu. Purire mberi kuti pajeke. Alright, manzwa uyu akangwarisa. Munhu anodzaya munhu ari kumubvunza zvekumubvunza. Weka iwe. Chivaudza saka iwo chibhebhere ichi kana kuti chibhebhe chine vanhu vacho. Ine mother of 2. Unonyepera. Ndine mwana wangu unonzi Melody naAlesta. Baba acho akafawo. Akatisiya. Iwe. Baba ndakafana ariko. Iwe. Sekuru ndiri kutaura ndindakafirwa wakarambwa uriko murume. Tarisa inini ndandakafirwa. Akumana I'm trying to work yandi. Ndiri kuzama kushanda ndiri kuzama kushanda hanzvadzi yako iri kudedzera zvisina basa. Right guys, sorry zvenyu. I'm trying to work here. Baba wacho hameno hanzi vakafa kana kuti he passed away. Alright, it's okay. Shamari, may your soul rest in peace. Right, Andy, tiri kuti zvekuacta izvi zvinorevei kwamuri kushanda nemabig brands. I know kuti family yenyu, but tiri kutarisa the likes of anaruka ane manumbers akatokura, the likes of anachiwa sekuru venyu handiti kuzotaura mama V. Ndo ma-experts ecomedy nemaskits. Zvinorevei kwauriwo pakushanda nevanhu vangu? Ini zvoni pamufaro. Mufaro waka double. Handingatsananguri kuti wakasvika paextend ipi ngekuti handingazvitsananguri. Ngekuti shwiro rangu ngero dai ndatosvikawo ikokoko. Alright. Ikoko ndiri kuuya. Uri kuwafemera. Nofemera kugozi. Adidi. Eho. So kune mwana ada kutoitawo samasvikadei, ungadawo muti kudii? Awa inini kune waroda kuita zvandinoita ndinomukurudzira zvisingaiti, zvinhu zvakanaka. Munhu ngeukushanda kutsvagawo chinyi tumari twako, kushanda uchidini zvinoita kuti usapfungwe pfungwa dzakashata. Ndinomukurudzira. Vada kufollowa vanokuwana papi? Anhu anoda kundiforowawo inini munondona pamazvikadei pamaisa katswewa mati ZW. Hondi. Alright, kuYouTube timazvikadei tswewo WZ. Alright. Matopedza zvese. Kwese ikokoko ndini zvozvo azvichinji. Alright. So guys, handi tinofollowa nekusubscribe on YouTube channel kuti zvifambe zvibve zvabuda sweet. Muri yona uriya. So from Mango say it nama zvikadei aiwa. For now, it's much love and God bless.